Sekai Gwidzima ndiwe. Patience Gwete ndiwe. Changamire ndiri pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipumha chihure. Ndoda kuripwa nemombe yanemboo dzako chitupa nemari yedare. Apa mangoti nemombe ngani? Right, muno kana tichitaura totaura tichidaidzisa kuti wese wesakumasura wanzuro ndo watorwa chaiwo. Taura tinzwe Sekai kuti Patience akakupuma achiti chii zvanga zvaita sei? Akandibova achindorana nemurume wake. Akaziva kuti ndiri hure, ndinoona kuti mwana yandinaye kwanzi ndiye murume wake. Mwana chii? Mwana yandinaye kamwana ndasiya kumba kadiki kane 4 years akati ndeke murume wake. Ndisati ndaenda kuchipatara. Asi iwe ndekani? Mati Ndekani kamwana kacho? Ndeke murume wangu. Right. Izvo zviri kutaurwa hanzi wakandirowa uchinditi ndiri hure, ndodana nemurume wako, ini ndisingadanani nemurume wako, uchiti mwana wangu nemurume wangu wandakaita nemurume wangu ndewe mwana ndewe murume wako iwe. Saka zvichireva kuti uri kuda kutomurambanisa zvakare nemurume wake. Pavakarova mamena mapurisa. Utamudaidzisa amai. Ndakandomangara kumapurisa, vakati mapurisa api anga ichienda kwamambo. Right, izvo unoti chii iwe Patience? Kana wakazviita ubvuma, ukabvuma kazhinji dare rinokuregerera kuti unenge waita hasha. Murume wako ari muno? Wait. Iwe, murume wako ari muno? Akashaika. Right. Inini handina, ndinopokana nazvo kutaura. Handina kumbomubvuma kuti anodanana nemurume wangu, asi nhau yakaitika ndeyekuti vana vakaenda kunochera mvura kumugodhi. Mwana musikana wangu ari form 2 abva adzoka kumugodhi. Ndikati, "Nhai mwanangu, wanonoka uchiitei kumugodhi padhuze apa?" Ndobva ati, "Ah mama, zvandasangana nazvo kumugodhi, ndichiudzwa neshamwari yangu zvamaitaurwa pamba peava nezuro." Ah, ndo ati, "Ha, zvandibata." Ivo vanga vachi hanzi vakanga vakagara kumba kwavo neshamwari yake akanga inayo, ndo pavakanga vachirangana. Ini ndenge ndanetsana hangu nemurume wangu mazuva mairi anga apfuura. Zvikanzi vanga vachitaura kuti, "Mama, imimi kunetsana kwamaita ana baba, ivo vari kuti vachauya pamba panapa vachigara." Ndobva ndasvika ndonoti, "Mwana ndewani?" "Ndeyo ndevababa ivavo. Kana asina kuenda mukadzi uyu, tichatsvaga chete nzira yekuti tipinde papi ipapo. Tinofanira kutoti tiwane nzira yekuti tipinde ipapo, tomunyepera kuti ari kunditi akandiona ndakarara nemurume wake kumanunda." Kobva ndati, "Ah, oh." Kobva ndati, "Mwanangu, enda unodaidze musikana uyu auye kuno." Kobva ndanomudaidza musikana uyu. Mwana abva anomudaidza, angabuda nenyaya yawaitaura manga mine mwana anga arimo pawairangana nyaya yacho. Saka musikana uyu ndo paakadaidzwa nemwana wangu, paauya ndikati Tijekesere. Eh. Wakati mwana wako akauya nemashoko achiti awaitaura kuti chii kuti Apa aitaurwa naava neshamwari yavo. Mwana iyo pane kuti anga ari mumba mavo, ndokuchibva achibuda nemashoko iyayo, akubvaudza mwana wangu kashamwari kake futi. Achiudza mashoko ekuti chii? Akamuti, "Zvoni zvanga zvichitaurwa mama wako vari kunzi kurwa kwamakaita imimi nababa nezuro." Zviri kunzi imimi muri kutakura mabhegi enyu muchienda kumba, iwo wouya ava vachigara pamba pangu vachiti mwana, tosvika tonoti mwana ndiwani, ndewako. Kana inini ndisina kuenda, ivo vachatsvaga nzira yekuti chi vapinde vonoanzi tongosvika tonomuti Zvichireva kuti ava vanodanana nemurume wenyu. Inini handina kudaro. Ah, ah, zviri kutaura zvaari kutaura ka. Zvavaitaura ka. Zvawaitaura Muri kutaurirwa imimi. Kutaurwa zvamaitaurirwa. Zvandaitaurirwa inini. Vaiti chii? Vaiti inini kana ndisina kuenda kumba kwedu, handiti ivo vachanditsvagira mhosva yekuti inini ndiri kuvanyepera kuti ndakaona wakarara kumunda nechi nemurume wangu. Saka inini zvandakachiita manje, ndopandakachidaidza mwana shamwari yemwana wangu uya uya, ndikati uya kuno tinzwa zvanhu chokwadi ndo zvawaita sei zvawaitaura. Saka zvatondirwadzawo kuti saka ndaudza Noku. Saka mwana wangu paakatosvika akatoti, ah mama, zvotonzi saka mwana wacho iyeye ndewababa. Saka zvotondishamisa kuti ndewababa. Ndikati ayewa mwanangu, ini handizivi chii kuti ndewani mwana, handizivi chii nyaya dzavo. Vakati isusu toda kutotsvaga nyaya yekuti tibinde tinoto ipapo tinotopadya, tikataura nyaya iyoyo tinotopadya. Saka kwabva ndagara mazuva mairi, ndakati a ndichamubvunza, ini handingaendi pamba pavo kana kuita sei. Ndichamuona vachangosanganawo mashure mumazuva mairi vatasangana. Ndikati ko nhai vasikana, ko indawo? Zvikanzi chii? Ndikati ko nyaya yaakubuda nevana yamainditaura imimi muchitaura nevana muine maitaura nyaya dzenyu muine vana vadiki, vana vadiki vanobudisa kanyaya, dzidzai kutaura zvinhu zvenyu musina vana vadiki. Chionai mwana wangu manje makutoshungurudza mwana wangu ka, akutonzwa nyaya dzese dzakadai dzaasingafaniri kunge achiita sei achinzwa. Iye inini handidi, ndakatoti ndikati inini hanti munoziva kuti handitauri nemi, ndaane makore manga handisingatauri nemi mushure mekunge taiwirirana taidyidzana, chandaidya pamupango waidya, chero dai ndikaenda floor ndaiwapa zvese, tichiita zvese pamwe chete. Ndokuchibva ndakuona ava manje vana vavo vese vakudaidza murume wangu kuti baba. Mwana wangu kuti akabvunza kuti mama ko inda baba wakudaidzwa kunzi baba nani nevana vaamai ava. Pandati amen. Makazviona after 2 days idzodzo? Aiwa, zvainga zvabva kuita sei zve zvaitika wazvo mashure, handi muri pabasa. Ndikati amen. Kwobva wakaenda, wakaenda kwawakaenda mheno kana kuroorwa kana kudii, mheno kwekanga warikoko wadzoka. Pawakadzoka manje ndopawakachibva wazosvika uyu ari kubvawo uyu murume wangu tiri pamba ari kutenderedza mudhindo kudai, uyu achibudawo achibvawo kumba kwavo, wachibva wachiuya payadhi pangu kudai, so wakamhanyirana nemurume wangu wakanombundirana pakati peyadhi yangu. Ndikanyara, ndakangorova padundutu pangu kudai, ndikati Mwari ndibatsirei ndigone kunotengesa fodya yangu ndisina kutaura nevanhu ava. Ndakangoita saizvozvo kwobva ndadzoka. Pandakadzoka pamba pangu ini ndakati handichadi kutaura nevanhu, handichadi kuenda kana kumba kwavo. Saka iwo akazviona kuti pakuita kacold shoulder, uye akabva andibvunzawo akati, ah ko nhai vasikana, ko zvamusasadi kutaura neni, asi muri kuti ndakasara ndichidanana nemurume wenyu here? Ndo zvakaitika. Ndikati ah adaro ndiani? Ina handamboti masara mudani nemurume wangu, marambidzwa nani kusvika pano. Ndopaakachibva auya pamba pangu, auya pamba pangu achibva azodzokera chi hake kumba kwake, asi ndakatoti vandaramba ndakatomudaro handinozodzokera kumba kwako. Ndopatakati ah ko inini ine zvimakuburisa nyaya pangu pamba pacho pangu muri kumbonyanya kuvavarireiko dzamuri kuti. Saka isusu takazorwa neava manje, ndabvunzana nyaya ipi iyoyoyo, ndikati pamba pangu pacho muri kumbonyanya kuvavarirei? Inini handichatauri nemi, ndagara handichatauri nemi pamba pangu, muda bezungoedzaedza kupinda pamba pangu, muri kudei? Saka pandakatanga kurwana namai vakabva vati ehe takatozvitaura izvozvozvo, ende mombe tiri kutozodzida pamba penyu pachipo, ende tiri kutozoenda kumatare, mombe idzodzo tiri kutozodzitora, tiri kutoda 3 mombe. Ava mai vandowana wangu ari patakazoita izvozvo. Pamakazoita zvipi? Zvekurwana takutonetsa, tabvunzana nyaya iyi. Pekutanga mamboti hatina kurowana. Aiwa, not hatina kurowana. Matichi. Aiwa, pekutanga apa patakauya hatina kumborwana, takazorwana takubvunza nyaya iyoyi yabuda nevanhu. Patati pamatanga kutaura imimi mati aiwa hazvina kuitika. Aiwa, ndati handina kutaura kuti handina kuwapumha chihuri. Handina kuwapumha chihuri. Handina kuwapumha chihuri, asi taitobvunza kuti mashoko enyaya makutaura aya amaitaura paine vana, ati anongobuda nevana, anobuda kamasoko nevana. Saka handisi kunyazonzwisisa, imi mataurirwa mashoko nemwana wenyu, handiti? Kuti makataurwa mashoko acho, nyatsoadzokororai mashoko akataurwa. Akataura akati zvoni Mama imimi muri kunzi zvoni kurwira kwamakaita nababa imimi nezuro. Imimi muchatakura mabhegi enyu muri kunzi muda kuenda kumba kwenyu. Marwira chii nababa? Hazvi vanhu vane vanenge vangomwa hwahwa vangotuka murume wangu anongozikana vangotuka zvaanongoda anenge adhakwa kana kuputsa kana mahwindo ndozvaangori. Eh. Right, manzwa manje imimi kuti zvamuri kutorwira izvozvezvo kuti murume wenyu anenge akadhakwa akadii mochinzwa mashoko ekuti vana vauya vachitaura kuti ava mai ava vari kurwa vari kudii vari kutoda kuti mubve pamba munoatora sei mashoko iyaya kuti mai avo vari kuda kuuya kuti mubve pamba imimi munoatora sei mashoko iyaya Ini ndakangobvunza ka ndichingovabvunza Akati ata kuti makabvunza here ati munoatora sei mashoko iroro rasvika ende muchitaura kuti makatomboona vachimbundirana zvese izvozvo mazotaurirwa nemashoko manje kuti aiwa vanhu ava vanodanana ende patori nemwana Ini ndakati mwana zvemwana hangu handingazive nekuti ava mwana vachona vakanga vasingagari ah, ah, kwete zvemwana kudanana nekuti pakuzoita mwana hongu vanhu vachidanana eh. imi makaita sei handina zvandakaita ini nekuti ndekenge ndisina kutaura nawo izvozvo kuti imi ah, kudanana but imi mazvinzwa munoita sei unongobatikana hako munhu wodii Ungaitei? Eh? Ungaita sei? Tinobvunza imimi. Hapana zvaungaite. Zvinongotokubatawo hapo. Tobvunzawo mama madzimai. Eh. Manzwa imimi madzimai mubvunzo uri kwamuri. Kuti murume wenyu ari kudanana namai nebha wenyu. Munoita sei? And musati mapindura madzimai imi mataura futi mega nemurume mukati wana wavo amai avo eh. wanotosheedza murume wenyu kuti dindi eh. eh. baba imi makatozvinzwa nenzeve dzenyu zvaitoitika kwete kuti kunzwa ba zvaitoitika vaitodaidza kuti daddy apa mazotaurirwa mashoko unotongoti ava vanhu ava vanoita mataurwa mashoko imi maisambozvifungira ba ini ndaiwirirana nawo vanhu ava zvandaitombofunga kuti pane chii kana kuti chii hapana zvandaifunga ee wakauya payadhi pangu kumbundusana nemurume wangu muchitoona nditoripo zvetichitobhenda fodya kudai Vakatosiya vakamhanya kundombondirana. Ndakangoda kuti Mwari ndibatsirei ndinotengese fodya yangu ndisina Ipindurei madzimai wari madzimai ava. Uko madzimai yakwamuri. Eh. Mama vakatadza kutaura chokwadi kuti zvinorwadza. Zvinorwadza. Handiti kana zvarwadza zvino unoita sei? Kana zvarwadza kuti tirwe manje zvakuda pfungwa. Unogona kungouya kuno kudare kutaura ndonyaya. One kana kuti chii immediate. Tiri vanhu venyama mai ava pfungwa dzavo regawo kutaura vaigona kutorwa. Pachokwadi. Pamusha ipapo unoti mai ava vaya pamba pangu ndaivarwisa. Ende vachimbundira nemurume wangu pamberi pamberi pako. Eh. Ndinokwadza pamba pangu. Mai vakakurumidza midzi. Wakanyanya kukurumidza kufungira. Wachifanirwa kubata zvinhu ngekuti vanhu vanodyidzana. Waifanirwa kutirepo wanyatsobate wanhu. Wozogura wanhu wabata chi? Wanhu. Hapana apa hapana proof wakangokuma munhu vanogona kudyiwa nenyaya yavo kana dai vari right. Eh, uyezve wana eh, mwana kunditi baba kukudza chete zvinobvumirwa kuti munhu angoti ah, makadii baba eh. uyezve vanhu vange vachidzidzana nguva nenguva vanofanirwa wana wavo vanofanirwa kuremekedza murume wavo zvekuti uyo awe asisina murume ah, wana baba varipo iwawo vachinzwianana vanonga vati baba isu varume manje ndisi tinozokanganisa zvinhu Mambo, nyaya iri papa ndeyekuti avo vanoda kuedza kunzvenga nyaya asi ndo zvawakaita vakuzondorwisa kuti kuti kurwisa ava kurwisa uyu zvautoita kuti utodana nemurume wangu. Saka kudana nemurume wangu chihure ka. Eh, saka wakuti uri hure iwe. Saka ndo ndo zvakaitika. Saka kurowa saka wakatozoenda kumapurisa. Mapurisa ndokubva nzi ngaichizondopedzwa kwamambo. Ndo nyaya iripo. Saka zviri pachena kuti makarowa munhu nekuti ari kudanana nemurume wangu. Pamusoro vamukana. Eh, pana mai avo kambi vangu vari kupa wakakasika kumedza mutsenga wachakuda zvawakanga waona kuti ndo zvaitika wa mashoko auya nemwa wachiti mwana ndewe murume wavo dare razotoongorora kuti murume wavo akafa 2008 mwana uyu akaitwa 2019 zvichireva kuti apa pa pasina chii chiakonesa kuti watitaurire kuti mwana ndewanhingi chii eh. Chii chazokonesa kuti wasataure kuti mwana uyu ndewanhingi nekuti chipoko hachiiti mwana eh, mweya wakafa hauiti mwana tawabvunza muno kuti mwana ndewani wakati ndewe murume wangu akandisiya ndiine pamiri zvichireva kuti vari kuti nhumbu yavo ivo pa 15 years awa apa toti 11 years wanga wakatakura munhu zvinoitika here hazviitiki nekuti waramba kududza kune chii kudare murume wemwana wavo zvichiratidza kuti kudare murume uyu mwana uyu mwana wemurume wamai avo nekuti vangadai vataura kuti mwana ndewanhingi zvabuda pachena saka ipapo dare munopati chii Yakadaro gava mambo sekunyatsobudisa kwawaita mai avo vatoona kuti hapana nyaya. Nyaya iri pakurwa. Nyaya iri pakurwa wakurwira murume uyu uyu zviri kunzi ari kufambawo achitaura kuti haa ndakuda kukudzingawo kuti ubve pamurume ndiuye inini Eh, uyo akurwira kuti handingadzingwi newewo kuti udii saka munoripisa sei mwana 18 inoni 19 yemwana baba wakafa 2008 difference yacho vanotambudza kurwa mudunhu ramambo Hai mama. Ndotosungira pani pakuda baba varipo dai baba vachashinga Eh, taiona kuti twasuka kwakanaka kuti nyaya tatakutoona kuti tinoswatuka papi unoiswatudza sei kuita pamwana anorava kuti anoziva ka kuti mwana ndewani ndimai anorapa kutaura saka unoiswatudza sei nekuti pave paine mhosva murume ataure mukadzi wake kuti aiwa mwana ndini ndewangu yatoo mhosva kuna mai saka vanhu vakarwara and panoratidza kuti ichokwadi kuti uyu anodana nemurume wavo ende ichokwadi kuti ava vanozviziva kuti uyu anodana nechi nemurume wavo saka wese warwira chi murume murume ndiye ari kurwisanisa vanhu ava vairi ava ava waramba havo kunyatsobuda kuti chata zvawakarwira chii e chawakarwira inge chinokwanisa chiri chokwadi kuti wakarwira nhau yemukadzi uyu kuti uri kuda nemukadzi uyu oro mukadzi uyu akuda kuti adzinge ivo mai avo pamba pavo pamusana pemukadzi uyu ndokubva warwa nemurume wavo right nhau yekurwa haibvumirwi kurwa saka wese ngavabvise mbudzi mbudzi iuye kuna mambo wasazorwe murume ngaandobude pai pachena nezvinhu zvake zvaari kudii zvaari kuita Ngawa murume ndio ari kuarwisanisa. Ngano iye murume ndiye achabhadhara mbudzi dzacho dziri mbiri. Avo vanotoenda kune murume wavo kuti baba eh, ndo zvaitikawo. Avo vachienda kuti baba ndo zvadii zvaitika. Right. Munobvisa mbudzi one one. Inouya kuna mambo munobvisa munobvisa rini. Munobvisa mbudzi iyo rini. Eh. Sekai. Takubvunza nekuti dare rinotora chokwadi. Eh, ko wadii kuzvitaura pekutanga? Ngewe wazviwandisa. Kuti wataura nemurume wako kuti murume wako akafa akausiya uine nhumbu. 2008. Wakanyemba kuti hama dzemurume dzinodaidzwa dzouya. Tikaona kuti mwana haasi wemurume wako akafa. Dare bva rakubvunza kuti mwana ndewani? Ukabva wati ndewe murume wangu. Wazozvitaura dare rinoteera chekutanga chaunenge uchitaura chaunga watisvitsa chii iwewe mwana handindo zvaungada watinyatsotaura kuti ah, mwana ndakandoita nababa munini wangu handiti but wati iwewe mwana ndewe murume wako zvese izvi hauna kuzoziva kuti dare rinodzika richindoona kuti makore zvakafamba sei zvese izvi eh. Eh. Apa wakuda kuti warerutse kuti kumusha kwemurume eh. wanozoti nhumbu yakabva kuna baba wavo mm. saka wakuda kuti baba munini mm. baba munini wakazopuhwa asi nhumbu yadii yafa kuona kwetiri kuzviita. Saka unobvisa rini mbudzi? One week to pay, one week to pay. Right, simukai mende. Hapana anobhadhara. Right.